intelligent producer. Wanguri kushupa gara wabziza mkaka ndo vaikupa unogara chivatuka mumwe wangu tatiche tendikuze ukosiva kana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabziza mkaka ndo vaikupa unogara chivatuka mumwe wangu hazvisi tatiche tendikuze ukosiva kushupa wanyanya ni nyaya yekushupa maiva kutokutya seunoruma kushata uoni kuti watokura hausi serious asi chinai kana riri shavedaiwa ribuka zikama usapfeke zvaunoita iye zvino yava nguva yekukuza vana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabvisa mukaka ndo vaikupa unogara uchivatuka mumwe wangu hazvisi ndati chete ndikudze ugoziva vana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabvisa mukaka ndo vaikupa unogara uchivatuka mumwe wangu hazvisi ndati chete ndikudze ugoziva pawangonza kuti ukuda kubuda yuko asingazive kuti unonetsa ndiyani babagire bandiri pamwepo nanaruka vese vanoda kuziva zviri kuitika uchazochema kushamisika nekuna madhetsi enyu achisvika pachinotsvuka baba pamera viri munjuta daireva kupipa Iwe Jezebel Mama, uyakuna urikuitei ndibisi mama. ndati uyakuna iwe Ndibisi musikuru ndiri pa WhatsApp. iwe vana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabvisa mukaka ndo vaikupa unogara uchivatuka mumwe wangu hazvisi ndati chete ndikudze ugoziva vana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabvisa mukaka ndo vaikupa unogara uchivatuka mumwe wangu hazvisi ndati chete ndikudze ugoziva kushupa wanyanya ni nyaya yekushupa maiva kutokutya seunoruma kushata uoni kuti watokura hausi serious asi chinai kana riri shavedaiwa ribuka zikama usapfeke zvaunoita iye zvino yava nguva yekukuza vana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabvisa mukaka ndo vaikupa unogara uchivatuka mumwe wangu hazvisi ndati chete ndikudze ugoziva vana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabvisa mukaka ndo vaikupa unogara uchivatuka mumwe wangu hazvisi ndati chete ndikudze ugoziva pawangonza kuti ukuda kubuda yuko asingazive kuti unonetsa ndiyani babagire bandiri pamwepo nanaruka vese vanoda kuziva zviri kuitika uchazochema kushamisika nekuna madhetsi enyu achisvika pachinotsvuka baba pamera viri munjuta daireva kupipa kushupa wanyanya ni nyaya yekushupa maiva kutokutya seunoruma kushata uoni kuti watokura hausi serious asi chinai kana riri shavedaiwa ribuka zikama usapfeke zvaunoita iye zvino yava nguva yekukuza vana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabvisa mukaka ndo vaikupa unogara uchivatuka mumwe wangu hazvisi ndati chete ndikudze ugoziva vana mama vakutadza wanguri kushupa gara wabvisa mukaka ndo vaikupa unogara uchivatuka mumwe wangu hazvisi ndati chete ndikudze ugoziva